men of God vadzidzise vanhu vavo kushanda nesimba panyika panapa because shoko raMwari kuchadya chidikita. But that is not what they are sent to do. Jesu akatuma vadzidzi vake, endai munyika yose munoparidzira zvisikwa zvose evangeri. What is the gospel? The good news of the kingdom. Yes, God can forgive you sins, your sins. Your sins can be washed away. You can be born again. You can have a destiny. You'upenyu usingapere mukagamuchira Jesu. Iyo tatitaparidza here Kristu zvakakwana. Right. Kuti kaparidza Kristu izvozvo then later nozoti akomana kana makuenda mutasi mota munotsikwa ndakukudze hangu zvimwe hapana chakaipa. I think ndo way yazvikuitwa nayo yekuti but emphasis toda kuzoona kuti kune emphasis nekupi. All right. Right, muri Zimbabwe ndadzoka zvekare panapa patinenge tichikurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika patinenge tichibatsirana nekupanana rutesve nekupanana mazano nekudzoreredzana nekuudzana way chaichai yatinofanira kuita nayo mukurarama way chaichai yatinofanira kurarama nayo. Saka tine vanhu vatinavo vanova ivo vazodziwa vaMwari vatinotenda kuti vari pakati pedu kuti vatidzoreredze nekutiudza nekutiratidza zvatofanira kunge tichiita chaizvo vatinotenda kuti vanonzwisisa magwaro kutidarika. Saka nyaya yedu yanhasi inyaya iri very serious, inova nyaya inoconfusa, inova nyaya yekuti painotaurwa kazhinji kacho tinobuda tisina solution yekuti ndezvipi chaizvo. Nyaya tinayo inyaya yetime, kuti panguva yatiri tamunguva ipi, especially imwe nyaya inopedzera kurwadza vanhu ndeyekuti zvoni tasvika panguva yekuguma, takumagumo kwenyika. Eti takamboerenga bhaibheri chinzi panguva yakararama Peter aiti takusvika kumanguva yekutase yekuguma. Saka tinoda kuzonzwisisa nyaya dzetime idzi kuti dzinofamba sei. Saka muri Zimbabwe tisina kupedza nguva yenyu yakawandisa, rega tikwekweredze brother Chenje rai muchirongwa. Right. Mukuru kufara kusangana nemi zvakare tese uri seupenyu. Aiwa tiripo tochengetwa nenyasha wakadii wenyu. Aiwa wedu uri nani mukuru wana kubatsirika tiri kunyepa. Yes. Tine mafeedback atiri kuwana ari kubva nzvimbo dzakasiyana-siyana wana kutifonera vachiti mukuru wayo wekuparidza Jesu ndo kurifewa kwamuri kuitwa nzi wekuparidza Jesu wayo. Saka nawo pane zvinhu zvinoticonfuse mukuru. Yes. Especially nyaya dzetime. Kuti time nguva yatiri izvezvizvi tiri munguva ipi, especially tiri refer from Bible. Okay. Thank you. In the Bible makapiwa ma-timelines muchiprofita, like we always say shoko raMwari rakauya kuvaprofita. If you go to the book of Amos chapter 3 6 and 7 yacho, especially verse 7 inotiyo, God will do nothing but what he reveals to his servants the prophets. So before God does anything, he reveals that secret, those secrets to servants. The servants are prophets, and prophets are special men. They are specially built in that they can catch the mind of God. God shares with them his mind, his heart. So nguva tiri kurarama not in the days of the end of the world, of this earth. The earth will not end. It's the end of the world. World meaning the age that we are living in, the generation that we are living in, it is coming to an end. The systems, ziripanyika, the way we run our economies, the way everything, the way we live is coming to an end. It's also the coming to an end of unbelievers, those that have rejected zvakaitwa naMwari pamuchinjikwa kuti pachipo pachena chokuponeswa chemwanakomana wake. Saka tiri kurarama in the days, at the last days dzekuguma of this generation, according kuna Daniel chapter 9, according to Ezekiel 34, 36, and Jeremiah, and especially in the New Testament, Luke chapter 21, Matthew chapter 24, Mark chapter 13. Tine zvinhu zvatakapiwa to watch as they are being fulfilled, as chiprofita chichita unfold. So we are in that season. Yeah, exactly right at the end of the last days. Because when you read to Daniel chapter 9, like I said the other time in another episode, on earth there's two nations. We've got the Jewish people, and then we've got the Gentiles, which is the generality of all nations. Gentile, what else? Nations, yes. So
God gave the Jewish people 70 weeks of years, which is 490 years, according to Daniel chapter 9. That's the time God will deal with the Jewish people. But the Bible speaks of the last week, the 69th week, pane in interval between 69 and 70th week. Ndo pakaiswa nguva yedu isusu ma-Gentiles. Panguva iyoyo yema-Gentiles takapiwa nguva yenyasha. Mwari akaita a pause to deal with the Jewish people so that we can come in. When you read the book of Romans chapter 10, especially Romans chapter 11, inotiratidza God has not forgotten his people, the Jewish people. No, he still has a program with them. But he suspended dealing with them so that time and grace can come to the Gentile people. And we are in that time, but we are at the end of that time. One of the signs that is right at the end of time is the coming back of the Jewish people. Okay. Yes. The issue is Zionism. Yakatanga kuma 17th century. Because sorry Mguru. Yes. So which means my Jewish people wanafuatanga adzoka, then posita zvana rapture, vachijima rapture ngachitaura. Yes. Rapture happens at the end of the day of grace with the nations. Okay. Yeah, which we are just there. We are not dead setting here because Jesus said no one knows the day or the time, but he showed the season and the signs. Tinozoona kuna Luke chapter 21 kubva pa verse 1 yacho, Matthew chapter 24 kubva pa verse 1. Jesu anobvunzwa mibvunzo mitatu. Ari pamusoro pe Mount of Olives, vakatarisa Mount Zion, which is Jerusalem. And the temple was still standing. Anobvunzwa Jesu anotaura kuti Jerusalem hakusi kuzoregwa dombo riri pamusoro perimwe dombo retemple. The temple was going to be destroyed. And that happened in AD 70 when General Titus came from Rome, destroyed Jerusalem, destroyed the temple, and then he took the Jewish went into the diaspora, into captivity. And it has taken almost 2,000 years. My Jews akapararira pasina a Jewish state. Okay. But in 1917, Mr. Balfour, England, akaita inonzi Balfour Declaration, kuti ma Jews anofanira kuva ne nation yavo. In 1946, it was agreed in the United Nations kuti ma Jews anofanira kuva ne nationhood munyika yavo, the land of their fathers, which is the land of Canaan, the land of Israel. Vanofanira kuti vadzokere. 1948, muna May, the Jewish people obtained their independence. Vakatanga kuzvitonga. Today, above Jerusalem flies the flag, 6-point Star of David. Today in Jerusalem, remember, Israel, as small as it is, it's only around 14,000 kilometer squares. Very small, a bit bigger than Wank Game Reserve. Slightly bigger. Yeah, that's how small it is. But look at the Middle East crisis. No one will solve the Middle East crisis because the coming back of the Jewish people is a sign, an unmistakable sign that we are living right at the end before the return of Jesus Christ. All right. Yeah, I think so pabata. Ndine mubvunzo wandida kuva ndoga ndichita kubvunza ndangobatidzira bosi ndangobata nzira zvabosi ndambotana nezvazvo. Pane nguva yamati inauti mupanguva yekuti ma-Gentiles andika tichiwane grace andika tiende kuna Mwari. But mukuru zvinodaiwa here kuti ipfungwa yaMwari here kuti kubva pakutanga pawakasika ma-blacks, pawakasika vamwe vanhu vasiri ma-Israelites, kuti vanhu ivavo vachangorarama pana panyika, then they will perish. Hakuna Mwari, because tesitiriziswa zva Mwari. God chose Abraham, and then down we see the Jewish people, the founding of the Jewish nation, as witnesses of the one and true God, to be a light to the Gentiles. This is why the Messiah came, because God had promised a seed that was going to come, and through that seed, the whole world was going to be blessed. So God chose Abraham because he was faithful, he believed, he chose him, so that through his bloodline, through the tribe of the nation of Israel, kunozobuda Messiah, kuya kwa Messiah, anofanira kuti auye azoponesa vanhu panyika. Saka tese takasarudzwa muna Kristu, tese takadiwa. Just the coming of Jesus Christ is dead at the cross, and him after resurrection saying, go into all the world and preach the gospel to all nations, means God loved everyone. John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him
will not perish, but have everlasting life. So he loved everyone. He gave his son to the world. Alright, because kudibisa kwangu kuti right zvakaitika magentiles andika zvakaitika majewish maisraelites andika akaramba Jesu andika dai wakamutambira andika dai pasina here time yekuti gospel izosvike kwatiri isusu, which means isusu vana baba wedu nevamwe vese taifana ngofa takadaro tiri murima tongobva tangoenda kugehena. Mwari ungotora maisraelites chete here uende nawo kana kuti Mwari anyatsoziva ameno pfungwa dzangu dzandikusha. Now the Jewish people were chosen for our sake. They were not chosen for their sake. God wanted to manifest himself. Remember, after the fall, Pakata stand off. Man is fallen in the Garden of Eden. But God wanted a way to bring back mankind to himself. So tinoona Noah totanga kuona mugarden reEden muchitanga nyaya something chiri kuuraiwa. Adam na Eva tinoona vapfekedzwa matewe because pane chauraiwa. Anditika awane matewe emuka pasina chafa. Tiri kuona already mbishana Mwari akutanga kuzarura pachena. Plani yake kutika azvigone kuti munhu adzoke kuna Mwari pasina chafa. But chafa chacho chinofana kuva chinoqualifya kuti munhu adzoke back. Makwai nemombe nezvi hazvinakwanisa qualify. Zvaifugidza zvivi hazvina kutora away the sin of of men. It covered sins. And men could not be born again because Gwairauraiwa. But when the perfect Lamb of God, Jesus Christ, came on the scene and died, that was the savior of the world. That's our redemption. That is our salvation. He came through the Jewish people. That's why in the book of John 4, when Jesus was talking to the woman at the well in Samaria, he says, for salvation is of the Jews. So salvation comes to the Jewish people and then it's divine order. Right. But my Jews, and according to Romans chapter 11, God blinded the Jewish people at the first coming of Jesus Christ. He blinded them so that the Gentiles can be saved. And then the Bible speaks of Gentile times. When the fullness of the Gentile times is over, mwarapedza nyasha dzapera mukova wonyasha sepamazuva Noah. Jesu anotara kudaro mukova pawakavharwa weareka kureva kuti mazuva enyasha apera chaakuuya judgment. Saka nyasha dzichavharwa kana nyasha dzapera kuno kuma-Gentiles. According to Daniel chapter 9, there's the last week, God will turn to the Jewish people. The Messiah will come back to the Jewish people and then they will acknowledge him because there's two men that are going to come to Israel. Moses and Elijah, according to Revelation chapter 11, they are coming back to preach and they will convert the Jewish people so that they know that the man they killed 2,000 years ago was their Messiah. And then they will turn to God. The Bible says every house will set apart. Pavachazva ndiye Messiah watakaurayawo. Vanotanga kuchema because kuna Zekaria kwakanziwa vachamubvunza kuti iwewe ko maronda ari mawako makwai achauya nemaronda akanga anawo. Wakawana kupi maronda? Woti ndakakuvadzwa kumba dzishamwari dzangu. They will realize munhu wavaitiwo is a heretic, is a false prophet wavakauraya uyo. Ndiye Messiah wavo. Vochema exactly zvakaita Joseph vakafunga kuti vamuuraya was Joseph typifies Christ. The Bible rine mashadows nematypes. Right. Ko vanhu vanongokararama pakati apa panguva ino yekuti inguva yemagentiles andika. Yes. Then ava majewish atoti ikoko because I heard kuti kune mutemo wekuti nzokatoiswa kuti havadi kunzwa munhu zvaJesus Christ. Yes. The Jewish people don't believe in Jesus Christ. Saka vari kurarama izvezvi zvava vanozviita sei? Mwari anovaita sei vanhu vari kurarama panguva izvezvi zvava kuti don't believe in Jesus Christ? God is a just God. You see, if you go to the book of Revelation chapter 5, muenda pa 6 pacho panozarurwa zvisimbiso zvinomwe. Tichiona time tichapinda munyaya idzodzo muma future episodes. There is the fifth seal painozarurwa. Mune mweya yevanhu iri pasi pealtar. Vari kuchema varipo vachiti isusu takaurayirwa. Shoko raMwari tichatsiviwa urini. Zvakanzwi izwi rakataura richitiro imbogara ipapo vakapiwa mucheka muchena vakafugidzwa. Zvikanzi kune vamwe venyu vanofanira kuti vaurayiwe vauye futi ikoko. Those are the Jewish people who died not with the testimony of Jesus Christ. The Bible says they died for the testimony they had, but they were not lost. They are under the altar kudenga. So any Jew that dies today, holding on to the Old Testament, holding on the covenant, the circumcision, the covenant, the law, ya Moses, mweya yavo ikafa iraswe. So vane opportunity yekuponeswa, vanenda pasi pe altar. Pakuuya pakumuka kwavakafa, vachazopiwa upenyu husingapere. Vanoenda kupiwa eternal life, but they are not lost. They are under the fifth seal. They are under the fifth seal, under the altar kudenga as we speak.
Alright. Tiri pazvinhu zvatikuona nazvo kuti tapa nguva yekupedzisira. Yes. Tataura so far one nyaya yekuti majewish afana kuzoendayo ita nyika yawo ende now tiri kuzviona tikunzwa kubhombana but tiri kuzviona kuti vari kuita se vari kudzoka. So ndezvipi zvimwe kana zvimwetuwo zvatingashare nawo kuti tinzwise kuti no tapa nguva yekupedzisira zvishoma. Okay. One of the another major sign is the revelation of the original gospel, because it had been lost. Because Matthew 24 verse 14 says, this gospel of the kingdom shall be preached unto all nations for a witness, then the end shall come. So when you see the original gospel as it was preached by Peter on the day of Pentecost, as it was preached by Paul, as it was preached by Nana John, Nana James, Nana Stephen, it's a sign, another sign, major sign that kuguma kwe generation ikwasvika. Because for the past 2000 years, hakuna chakazosara chiri original in the church of Jesus Christ. Every doctrine yakapidigudzwa, yakainterpretwa, yakatwistwa, ikaitwa misplace. We don't have today muma church amusisina vangeri dzidziso zvayakanga iri pakutanga. Saka mushoko raMwari muri kutimo pane generation ichaona that original gospel richitwa restore, because Mwari akanga ataura kuti I am going to restore. It's going to be restored. Restoration is not replacement. Mukarasa foni yenyu mukanotenga imwe replacement. But pakati mfana panzota mkoma ndime here madonedza foni munhu azvichiwa waiwana kuti ndaona apa pamamchi anditi. That is restoration. Restoration, the church of Jesus Christ does not need anything new. Mwari ashanduke the plan of redemption, God's original decisions on how to save a human being. He has never changed to those decisions. What he said, those declarations stand. As mukati makachinjwa nhasi rubhabhatidzo rwakainterfere with. Kubhabhatidza chaiko vanhu, people have explained it away. The position in marriage, people have explained it away. The position here utungabiri buchechi mabasa. Everything is upside down. But it is a promise in the Bible. In the last days, God is going to restore maridzo nedzidziso yapakutanga tanga. That apostolic teaching, that apostolic gospel yakasiwa na Jesu. Kuvadzidzi vake inofana kuti idzoke iyoyo mukaiona iyo yapanyika kuguma kwasvika. Alright, ndine mubvunzo. Yes. I think pane vhesi ndakanzwa kuti zvoni panguva yekupedzisira vaprofita venhema vachawanda. Correct. So now ndikunzwa mukutidzidzisa futi imwe yekuti panguva yekupedzisira gospel rechokwadi chachati chaparidzwa. So now tokwanisa kudifferentiata sei kuti now tapanguva yekupedzisira, because tine vhesi atakanzwa kuti panguva yekupedzisira vaprofita venhema vachaita se wachawanda vamwe vachati gume ibva apa enda ukandika. Then imimi mukutidzidzisa nawo kuti panguva yekupedzisira gospel richaparidzwa chaizvo sekuparidzwa kwakaitwa nemaapostles. But zvinhu tu izvi hazvisi kuita kunge zvikucontradicta here. Hazvisi contradicta. Maybe makati explain. Now when there is a fake dollar means there is a true one. You can't have something fake usina chirichi. Otherwise the fake one becomes original, because there is nothing it's trying to counterfeit. A counterfeit is counterfeiting an original, and you don't counterfeit anything that is no value. Kukazi kune false dollar, it means there is a real dollar rikuitwa counterfeit. Saka vaprofita venhema vari panyika vazara ava, the proliferation yevaprofita venhema means there is a true prophet on earth. And the true gospel ndiye ari kuita say this is a deluge, inoda kuti yakukavha nekuvhariridza Mwari zvaari kuita, ibasa raSatani. When there is true revival, when there is a true revival, the devil is also revived. He has to counterfeit, because Satan means an opposer. He has to oppose what God is doing. That's why tine vaprofita venhema nhasi, because kune wechokwadi. MuBhayibheri makapromiswa a prophet aifana kuuya muzuva ranhasi to restore us back to what it was at the very beginning. A vindicated, Bible vindicated, God vindicated, supernaturally vindicated, kuti tizive kuti tasvika mazuva ekuguma. I think apa ndaita kakupabatisisa, but ndimwe time ndakuziva kuti time iyo ikasvika sei. Chaiona sei kuti yakusvika time ye666. Ye666. Iyoyo time ye666 inouya after the rapture.
saka izvi hapana zvese hapana zvekumboti 666 tonzwa vachimechanisa manumbers pamafuta atinozora vamwe vanomenyesa maproducts. That's why we must understand timeline echiprofita kuziva the season we are in, to know what have already been fulfilled, what's being fulfilled, and what's next. Because the past connects us with now, with now, and now connects us with the future. But tikasanganisa manje tinopedzesera unongomhanya unekukoko wotaura kuti 666 ichapinda, vanhu vachapinda vakumanikidzwa vanenge vapotsa kubvutwa kunonzi rapture. The rapture is going to take place first. After the rapture, what will happen is, because the gospel will then turn to the Jewish people, yaenda kuva Jewish people kuno kuma Gentiles kunosara chikara chichimanikidza, chichasara kuno chichimanikidza vanhu vose kuti vaita acknowledge icho kuti ndiye mukuru wechechi, icho vagamuchire nesaini yacho 666. Anenge asina kugamuchira haabvumire kutenga kana kutengesa, ndo tribulation. The tribulation comes upon this world after the rapture. Well, so which means the rapture ndinofana kutanga. Rapture comes first, yes. Which means futi tinongwana vasingatosangana 666 tinenge taenda eduka isu. Vari kupinda murapture havasi kuzopinda because vakatopunyuka. Remember 666, we have to understand what is 666 now, because vanhu vari kugamuchira 666 izvi as a doctrine, as a teaching. Vasingamanikidzwe. Apa mazoti confuse manje. Ndoba makufana kutombotsanangura. Okay. Because isusu ndiri kutry kubelieve kuti chinotanga irapture andika, yes, then kuya 666, yes, kumanikidzwa kwe 666. Now makuti mimi andika, yes, 666 itoripo izvezvi vanogamuchira 666 izvezvi. Yes, because remember the Bible notaura kuti kune vakaiswa maki pamhanza neparuoko. Pamhanza kureva kuti vari kuziva, they are conscious that they are receiving something. It's a doctrine you are accepting. Paruoko anditika uri kubatiswa something, so you do it, you actually work, you actually unotoshanda, uri kushanda uri kuitiswa ruoko kureva, you are acting it out, you are doing something about it. So it's a doctrine. Mukuru apa ndaconfusing because ndakutira kunzwisa kuti zvamukutaura izvi zvamakutaura nawo. Yes. Andika, yes, is it a revelation kana kuti 666 ichauya iri zvairi, tichaiona iri zvairi, kwete kuti inouya ichitaka kuti confuse tichinzo no zvamakatambira, which means makazvibata. Andika, ichange which means 666 iri paruoko, then ichauya pamhanza apo, which means zvinhu zvamaita sei zvamunoona. Andika, ndo explanation yamatipa ndika zvamunofunga zvamunofunga. So now ndoda kunyatsonzwisisa kuti now irevelation ire yamutaura kana kuti 666 ichauya iri straight zvokuti ndakatoiona inini ndotozva kuti 666 iyi, but yakaexplain what 666 kuti is the number of men. I think mama kuti explain because isu atinzwisise. Pane mukuru wechechi yezvino tigere panapo. Kuseri kwecheya kwake kwakanyorwa 666 vicarious filii dei, ndo panobva 666. As we speak, I don't want to go into names here. I'm trying to be very conscious that I'm going to name. But tine mukuru wechechi yezvino pathrone paanogara kugotsi kwake kwakanyorwa vicarious filii dei. What does that mean? Instead of the Son of God. He stands today, he is on that seat today, and he says he can forgive sins. He can, when you go to purgatory, you can go to him and he can remove you from purgatory and send you to paradise. Today he is there, and anonzi akamira panzvimbo yamwanakomana wamwari, anoregerera zvivi, anobvisa vanhu kupurgatory achivaisa kudenga, iye ari munhu. He actually believes it, he teaches it. Vafundisi vavanozviticha, machechi avanozviticha, so they've got it in their heads, they've got it in their hands, they accept it, it's preached to them. But the same system iyoyo yakambodaro kumashure kuti vaibhilivha zvayaiticha izvozvo, pane vamwe vaizviramba ndobva yatanga kumanikidza vanhu ikauraya. And the church iyi it's dripping with blood of the saints. Read Revelation chapter 17, read Revelation chapter 15, Revelation chapter 14, Revelation chapter 13. It's dripping with the blood of the saints. Ichimanikidza vanhu, ichadzokorora futi, ndo pane 666 yakambozvita kumashure. Kuti ine mabelievers ayo anobelieva zvairi kuita, ndo vakagamuchira pamhanza neparuoko. Asi yozomanikidza vari kuramba teaching iyoyo kuti kana musina kuigamuchira you are heretics, and history is awash with that church. Okay.
youraya vanhu yeta se kusvika ikamanikidza handitika it came today and nhasi iri panyika ino mukuru wayo anofamba nejeti yekuhondo mukuru wayo kwese kwaenda kunyika he inspects the guard of honor like my president. But mukuru awa nechechi yatoga tichivaudza kuti tsvagai machechi kuti munamata kumana toga tichivaudza aya vanozviziva zvinhu zvati ane zvazvezvi but ngoti zvinhu zvanonge vasinganzwisise zvafana muna kuona che yakanyorwa zvakanyorwa zvauzoti zvikureve chii but now ndo yacho yakanyorwa kuseri kwayo vicarious filidae. Saka tiri kutaura kumanikidzwa yamuri kutaura mimi kuzomanikidzwa because you're asking when people are going to be forced. But kuti is that when ndo paichatanga kuexista here nyaya 666 iripo izvezvi zvatiri kutaura izvozvo ine vanoitenda asi vasingaitende vachasvika pakuti kana varamba vachatanga kumanikidzwa nokuurayiwa ndo inonzi tribulation. That is when 666 yamuri kutaura mamuri kubvunza the stage where is going to be enforced on people. But ndambobvunza chechi iyi inenge yakaina muna vanenge vakuwana power rakawanda kudaro sei rekucontrola world kudaro yeti maybe ditozvati maybe idiki nyika yacho power is which means power auri pana satani ndini muvengi vakabvuma because remember ishe Jesu akanzina satani ukandipfugamira ndinokupa all these nations, bow to me, I'll give you all the nations. And Jesus never argued kuti iwe hauna simba rokundipa, akati ndakazvipiwa satani. When was he given? When Adam listened to the lie ya Lucifer. Akaregedza simba authority akanga anayo over earth akaipa kuna satani. Anditi? Saka kana mapfugamira maunganira chii muchitaura imimi kuti munoregera vanhu zvivi muchita se instead of the son of God matora nzvimbo yemwanakomana waMwari. Who else can forgive sins kunze kwaMwari? Atadzirwa wacho ndiye anoregerera. Ndikakutadzirai DJ Sparks ndimunoti I forgive you kana ndakubira regerero. The next brother can't forgive me for what the wrongdoing I've done to you. So kana vanhu vatadzira Mwari iwewe uri munhu iwe unoti unoregera vanhu sei iwe uri mutadzi anda kutoberekwa kutsva anofana kuregerwa zvake zvivi mutadzi every day. Andi mufundisi iye watiri kutaura anonzi are infallibility. And he cannot err. He cannot err. He is infallible. Tiri kutaura facts that are zviriko nhasi. How can a human being akaberekwa namai nababa anzi agone kukanganisa? But there's people, they believe it, they are in the millions, so they've got it on their hands, on their minds. But then it's not the rest of the world, it's not everyone that believes that. But the time is coming that this man will cause on both small and great, rich and poor, to receive a mark. Otherwise they can't buy or sell. That time is coming. But it will happen after the going home of the rapture. Alright, but nguwe kuguma ichasvike kati kufa kwakwe ndo kutoguma kweupenyu. Aiwa, akufa kwakwe hakusi kuguma. Hapana chaguma. Paunofa yo chaguma is your mortal life pano panyika. But your soul is somewhere. Your spirit is somewhere. The Lord Jesus showed it kuna Luke 17. Mufumi akafa, murombo akafa. Mufumi akaenda kugena because akanga se akanga sina kururama. Lazarus akaenda pachifua chake baba Abraham paradise. So there is an afterlife, but that's not the end. Judgment is coming. There is a day of reckoning. There is a day when everyone akurama panyika will give an answer for the way they lived in the body. Alright, saka pakupedzisa nguwa tichazongo enda kudenga Jesu tosongotongwa toenda kugehena. But my question andika yes ambokubvunza yangu randomly zvangu mubvunzo wangu. Yes. Inini ndinoti tichiona vanhu vanotaura vanhu vanda kuti tinokuti maplanet akawanda. Then tine earth yatiri isusu andika. Kudenga uku kana tipachapera nguwa andika. Mukuru ari mundibatsira apa mutobatsira inini. Kana paina umwana panorera mwana mamboteererai. Yes. Mukupera kwetime andika. Anditi pane information andika kana tiri kutanga kwetime pane information inotiratidza from biblical inotiratidza kuti mamwe maplanets ari kuonekwa ndechi. The reason ema planets iri kuna Genesis chapter 1. Okay? Mwari chainyatsoda chaizvo. Pane moyo waMwari was to create chinhu chakafanana naye. Ndokubva Mwari asika maplanets. Ndobva asika earth.
But tinonzwa kuti maplanets aya kuna I think verse 14 yacho Genesis 1 kana ndisingakanganise inotiyo Mwari akasika stars, the moon, anditika to give light upon the earth, the sun to give light upon the earth, and for signs and for times. So my planets say they are made for planet Earth. Why planet Earth? Because no, the only planet I guess confined to Mwari. It's like Earth is the center of the universe. So all these other stars, zinotipa time, science. This is why when Jesus was born, kune ma stargazer aitarisa nyeredzi vaiziva kuti nyeredzi idzi dziri kutaura pamusoro pezvinofana kuti zviwire panyika. Vakatera nyeredzi idzodzo iyoyo kusvika vasvika kuBethlehem, vakasvika kuIsrael, vakanona pakaberekwa mwana. Alright. Saka again vanoziva nezvegeography nechi mwedzi chaiwo unocontrola maseasons, unocontrola kunaya kwemvura. Saka all the stars and she dzinopa light, dzinopa time, dzinota maseasons pa planet Earth. They are made for planet Earth. Why planet Earth? For the human being. Even the mangwa ngajinzima mahombe kuza Earth. It's not about how large they are. It's the purpose. The purpose that God created those stars, the zodiac, the universe, they were created for planet Earth. Why planet Earth? For man. All right, yes. Patsanangurika zvakanaka zisingaiti. Yes. Saka kuguma kwenguva ndokuguma kweeverything zvese. Kuguma kwemasystems ese zviri kuitwa navanhu. Ndo dombo rakaonekwa naDaniel richivezwa kudenga. Zvikanzi makaona mambo, makaona dombo rakaonekwa namambo akasvika Nebukadhineza. Mambo makaona chidombo richivezwa kudenga. Asi zvisingatwi neroko rwemunhu, dombo iro rakatozomoka rikauya rikasvikorova chifananidzo chamakaona the four kingdoms dzichatonga panyika. Kubva panguva yake kusvika munguva yatikurarama tiri in the fourth kingdom. Zvikanzi asi dombo rakarova kutsoka. So in the fourth kingdom, which is this kingdom yatikurarama mairi, this reign, this time, ichanorohwa hanzi. Asi rarova chimupunzo ichi chakava sehundi wakapeperetswa ukashaya kukuiswa, asi dombo iri rakatutumuka rikazara pasi rese. Umambo wake unogara nokusingapera ugume. Iwowo umambo hwedombo ihwohwo uri kuvezwa izvezvi riri kuuya dombo iro kuzoparadza zvese zviri panyika kuva neestablished the messianic kingdom kuchaita 1000 years. Tiri in the messianic kingdom when Jesus is going to come and reign as son of David, sitting on the throne of David for 1000 years before time comes to an end, and then we go into eternity where there is no measurement of time. Time is zero. Right, guys, I think abatanzwisisa aba patsanangura zvinhu zvinobatika zvekuti ukanyatsoteerera confusion yako inofanira kunge yakusuduruka zvakuita yahanguzo. Yes. Alright, so now tapanguva yekupedzisira ndakudzoka panguva yataari izvozvo. Yes. Ife ndida kuti nditsanangure ndichidayo andiko. Zviri possible here kuti panguva yatiri izvezvizvi tichine vamwe vanhu andika vakabva from ngirozi dzenyu dzakaya panapa dzakaita vanhu vatema tichinawira vanhu. It's a lie yekuti iyoyo iteaching andinotaura machechi hakuna ngirozi haigone kuti irare nemukadzi. It's a lie. Jesus proves it pana Matthew chapter 22. Matthew 22, the Sadducees did not believe in angels. They did not believe in the resurrection of the dead. They did not believe in the afterlife. Masadducee vaibelieve kuti tinongonamata Mwari zvitinakire paupenyu huno, kana wapera zvatopera kufa kuguma. Asi the Pharisees vaitenda kuti kune ngirozi, vaitenda kuti kune upenyu husingaperi, kune afterlife. Saka the Sadducees came to Jesus and asked him and said, pakati iwe uri kutaura musoro pekumuka kwavakafa, uri kutaura musoro paupenyu husingaperi, pakati pedu pakapane murume akanga ane mukadzi wake akafa asina kuita mwana naye. Murayiro wedu unoti iyo munhu akafa asina mwana, mukadzi wake anofanira kutorwa nebrother yake. Brother yake yomuitisa mwana mukadzi asiiwa uyu. Mwana yeopiwa zita romufi kuti zita romufi risaponge. Zvikanzi wechipiri akamutora akasata mwana naye. Wechitatu kusvika the 7 brothers vese vakamita mudzimai. Iwe uri kuti vanhu vakafa vachamuka. Parumuko rwavakafa anenge ari mukadzi wani? Nekuti akaitwa mukadzi nevarume 7. Zvikanzi naJesu marasika nekusaziva magwaro kana simba raMwari, murumuko vakaita sengirozi, hadzirore, hadzidi madzimai.
So Jesus shows us there by scripture. Angels are sexless. Angels do not attract nomukadzi adzina majinzi atinawo. So the teaching that pane pakanaka muzochinzoni vanhu vakanga kuda kubata ngirozi kuti varare nadzo zvaitwa kuSodhomu. Sodom and Gomorrah, Genesis 18. When angels came to Sodom, dzatumwa naMwari kunoita sei dzakapfeka zvamiri mitumbi kuti dzinoparidza inooneka dzaioneka kuti vanhu but dziri ngirozi. So vanhu vekuSodom vakaona kuti varoma toda kuita sei toda kuvaita madzimai. But ngirozi the Bible kuna mapsere marinotiro I think 89 kana singakanganisi dzakagadzirwa nezvinhu tu ngirozi. Fire and spirit, that's all. Hadzina mutumbi ine majinzi ekuda sex. No. Kunyange dzichiuya in the appearance of men, but they are not men like we are. These are angelic beings. So the doctrine yekuti ngirozi dzakata press themselves madzimai dzakatisa madzimai vana, it's a lie. I know where they are taking it. They are taking it from Genesis chapter 6. You know, to your sons of God, so that the children of men were fair. And they went and took unto them wives. Kukabereka vana vakanga vari magiants. They were giants were born vanonzi vaNephilims. Wofori dzakaberekwa panguva iyoyo. But vari kunzi vanakomana vaMwari navanakomana vavanhu, these are two nations. Vakanga vari vana vaSeth. Seth anga ari genealogy of chi yainzi vainamata Mwari. Atiti kozo yavana vaKaini. Kaini paakatadza akauraya brother yake akaenda kueast of Nod akanovaka guta ikoko handiti akaritumidza zita remwanakomana wake Enoch. Handiti ikoko kwakaberekwa vana vasikana kwakanaka. Kwanga kune science, kwa kune prosperity, kwa kune chi zvinonakidza nechiguguta iroro. Vanakomana vaSethi kuno ukuku vakasiya kuna madamwari vakanorora vakadzi ikoko. God did not want them to mix the believer and the unbeliever. Vamixa ipapo, that mixing pakabuda vana a certain type yevana ipapo vakanga dziri hofori. It was nothing to do with the angels. It was the line of Seth and the line of Cain, not angels. It's a false teaching. Angels are sexless. Yeah. People can read Matthew chapter 22. Jesus proved it. Girls cannot be attracted to a woman. Amara indotochikira kuti kumana saka zinomanji shoko riri kuparidzana vanhu masoko vari kukonoka kumanaka nderechokwadi kana munhu achiuya pamberi pevanhu achitidzwa kuti ngirozi dzakazorara nevanhu hakuna. It's a lie, and I'm telling you according to Galatians chapter 1 verse 8 ne9 inotiyo ndakambokuudzai kuti anyone anoparidza vhangeri inopesa neta akakuparidzirai pakutanga akatukwa. There is a case upon everyone and every preacher, so-called prophet or apostle or whoever. If they preach anything contrary to what the Bible teaches, there is a case upon them, and they must repent before it's too late for them. Right. I think about but into confusion is great. But nothing ndezvo ndikupika zvakawanda. Yes. Because tine zvimwe dzatakadzifungaiswa kuti takamboenda ku catechism takambodzidza catechism takabva takaenda kuzayoja takanomhanya nezayoja takabva takaenda kupi takaenda kusadzidziso dzatinadzo dzakawandisa plus neinternet masermons atona awandisa. Yes. So atachipisa takuta setakuconfuse but I think vanhu vadzidza. Yes. Vanhu vadzidza maybe preacher anenge achipreacher anenge asina kunzwisisawo anenge aida kupreachirwawo pacertain topic hiyo kana kuti mukuru pachaya munhu achiti no mukuru wakarasika izvozvo kana Jesu nhasi akauya akaparidza anga akagara pano muno mustudio yaDJ Sparks. A lot of people are going to say Jesu akarasika. Ivo vanoziva kupfuura Jesu. Kozotoo zvangu a village boy, they can say anything and it's okay. God bless them. But in all I'm saying, like I said the other day, I don't represent myself, I don't represent the church. I believe the Bible and therefore I speak. And this is the Bible. Jesu akaramba nyaya yekuti ngirozi dzokwanisa kunyengana nevanhu. Akaramba pana Matthew 22. Okay. Asa pajeka bamkuru ini ma questions anga ndinawo angada kuziya about nyaya dze time that is apera maybe that's one right maybe question asana ndekuti kungupera kwazvo zvese. Yes. Andike kupera kwenyika ndo ere kupera kwazvese. Kupera kwekunzi nyika Jesu auya ndokupera kwazvo sei kana kuti pane zvimwe zvogona zviri kana mwaona usika awangwana nozvakachira mapanyika isita kuparadiso titase tiri kuti tikaziya sequence tiri kuti iye zvine takatarisana ne the return of Jesus Christ to take his own only the Bible believing church into the rapture.
After the rapture, takupinda tribulation period, and also God turns to the Jewish people. Okay. After God saves the Jewish people, then comes destruction ishaitika. Pane resurrection ishaitika inonzi resurrection of the just, inonzi pre-millennial resurrection. Okay. Jesu akudzoka nemwenga kudenga, akuyapanyika, vatendi, vatsvene vachatonga na Kristu. Vatonga, kune vanhu vachamuka just before the rapture. Just before millennium. Votonga, ivo vanonziwo the just. Havana kuenda kukurapture because they were foolish virgins. Vakasara behind. And also some Jewish martyrs vakaurayiwawo vanomukawo futi ipapo. Anditi koita 1000 years Jesu achitonga panyika. Apedza 1000 years, then kune inonzi white throne judgment. The white throne judgment ndio ichamuka vanhu vasina kumuka parumuko rwethe just. Ipapo pachatongwa pane vamwe zvakare ipapo pakanyorwa mubhuku yeupenyu vachaponeswa zvakare. Vazhinji vari kubva vazotorwa vanokandikwa mudziva rinobvira nesulfur nebrimstone. Iro raisi hell, inonzi lack of fire. Hell, you go to hell now. But after white throne judgment, you don't go to hell, you go to the lake of fire. And then ikoko uchatambudzika forever and ever. Forever and ever means time in a limit. Uchazotsakatika worova zvakusingapere. Then akusisina time takupinda eternity. Vanhu vaya vakaponeswa vaya tichararama eternity nekusingapere pasina time inoverengwa. Mwari achagara pakati pavanhu vake. Ndo the conclusion of everything. Okay. Yes. Inototyisa nyaya isi yemafanisi. That's right. This is a serious topic yati kudiscussa panapa na brother vantu avarepresente ivo avarepresente any church vanorepresenta chokwadi chaizvo, chokwadi chazviro kwazvo chikanyorwa mubhaibheri ndochavanenge vachitaura. And time yedu I think almost an hour now tichikurukura. And ndinotenda kuti manzwa. And the reason why tichita program dzakadai idzi hadzisi dzekuti muone kuti DJ Sparks wakapfeka sutu ile nhasi kana kuti hawana. Ndedzekuti tikwanise kubatsirikana tidzidze. Ende kudzidza ndo nguva yacho yekudzidza iyoyi, ndo mukana wacho, ndo zvatochinja, ndo kwatokudzidza kwacho, ndo vanhu vakutokudzidzisai avo. Tachitana nemwe shamwari yangu so tizoni, it seems as if my matters are serious now October even from the pulpit. Pane zvinhu zvakuadresswa pulpit now, because takuto believe that if there is something chatofana kuita, it's also supposed to I know kuti munhu adzakuira nape pazviitika tikuzviona, it's all supposed to be addressed on pulpit andika because mazwana pangoti kana pane kana ka business kangoitika kwene kana ngemastand kana pane zvimwe zvangoitika zvakuti azvitaurwa futi even nema men of God not on pulpit exactly kana but ngoti zvakubva from ma men of God, even my business ideas takutomunzgonza makaita business nedayo because vamwe ngoti ngatiende kudenga vamwe vanhu vangasadzidzise dzidziso dzekuti ngatiitei mari, ngatigare panapa zvakanaka, dzidziso zhinji dzatakanzwa kudhara dzekuti ngatiende kudenga panapa pasi tasina dzidziso dzakawanda dzataidzidziswa. Hapana chakaipa kuti men of God vadzidzise vanhu vavo kushanda nesimba panyika panapa because shoko raMwari kuchadya chidikita. But that is not what they are sent to do. Jesu akatuma vadzidzi vake, endai munyika yose munoparidzira zvisikwa zvose evangeri. What is the gospel? The good news of the kingdom. Yes, God can forgive you sins, your sins. Your sins can be washed away. You can be born again. You can have a destiny. You'upenyu usingapere mukagamuchira Jesu. Iyo tatitaparidza here Kristu zvakakwana. Right. Ko tikaparidza Kristu izvo zvanika. Then later nozoti akomana kana makuenda mutasi mota munotsikwa ndakukudze hangu zvimwe. Hapana chakaipa. Hapana chakaipa. I think ndo way yazvikuitwa nayo kuti but emphasis. Toda kuzoona kuti kune emphasis nekupi. All right. Emphasis aripo pana Jesu papo. It's okay. Ndipo zvongoto zvimwe zvinongwa kudzowa kuti vanamate Mwari at least ivo vabva kumba vadya. Vane zvokufambisa vane pekugara panyika patigere. Paul antisha kudaro kana munhu asingade kushanda ngarege kudya. Yes. Thank you very much. Thank you very much mukuru. Ndikuramba muchikuti pamagwaro and nemagwaro aya vanhu vazhinji vari kubatsika mukuru. Maybe muona musingazive impact azvikuisa muhano. But vanhu vari kubatsika especially so far takapedza first episode yedu ndakaperforma very well, vanhu vazhinji vaichinjwa upenyu. So our second episode kuikanda this week which is today, then this episode kuikanda next week, vanhu vabatsirika varamba vachita se vachibatsirika vachienda kumbera. Then guys, I know kuti munoona kuda kubatsirwa at personal level. Pane zvimwe pacho munozoti no ndoda kuyatsombo
kutsvaga mukuru kuti vatibatsire personal level tine maproblems anokwanisa kutibatsirawo pamwe pacho vakanzwawo from mamen of god vachikutsanangura sematsanangura kuti unonzwawo zviri nani saka kunoda kuvabata namba dzavo ndo namba dzatimbopota tichibuda paskrini idzodzo idzi ndidzo namba dzatatoataure panapa dzinyatsove confirmed kuti ndidzo here zveshuwa vanhu vazive vanhu vanonge vachitaura nawo then vanovandawo mafeedback if there is any topic yamunofeel that no munotoda kuti discuss munoda kuidzidza vanhu ngavadzidze nezvakati makasununguka kuvabata panhamba dzati kutaura panapa then mozati amukuru topic yakadai yatisinganzwisise vagona kukubatsira at personal level asi kana zvakakodzera gona kuuya futi obatsirawo futi chi vanhu vakati one day saka mukuru tokumbirawo namba dzenyu kuti vanhu vabatsirika okay iyi namba idzi 0772 946 549 ndodzokorora 0772 946 549 dzemuzimbabwe right muri zimbabwe namba ndidzo dzikutaura kana usina kudzinzwa panapa paindaneti unogona kupoza wotanga kutera zvishoma utinyora pasi kuti usaite mistake uende chekucheki unongoida se kwaunenge uchida mukuru thank you very much and mwari ngakuitire zvakanaka kukomborere nekuramba vachikupai wisdom dzekuti vanhu vavo vakwanise kuwana ruzivo nerutezo neknowledge yekuti inovasvitsa kuupenyu usingaperi ndo zvatinobhelievha zvatakagarira panapa kuti zvese zvatikutaura panapa zvizosvitse vanhu kuupenyu usingaperi muri yezimbabwe don't forget to subscribe, like and share because each and every day upload a video and mavideo atinouploada asi mafanizi tinichita kuti zvinhu zvekuti zvitibatsire zvitichinje upenyu tiwe a place iri better than yanga tiri nezuro. Don't forget to subscribe, like and share. With that, we are out. Amen.